kwake akandisimudza akandibatira rekeni ikademo akandipusha pamaketi pananyarara. So pandakazomuna mugaden pandakazomuna mugaden ndopandaida kumushapura ndakushapura ndaradomurova zvandakamuita zvaiva zvidoko. Sorry, Mama. Any young with a good Zita as next time. Any young with a good, the guys who got the plan, the community in 1985. Tadaro, Karima got a new so 3 April 2020. Ndakaenda kugarden. Ndaenda kugarden ndachibvisa magwera angu ndakarima 2019. Ndopakauya farm chain achiti ndakakutarai kudhara kuti siyanai nekurima garden zangu hamudi kuzwa. Obva atanga kundirowa. Andirowa ipapo handira kumudzosera akandisimudza mudenga akandibvatsira pasi katatu. Ana kumudzosera ndopatakabva taenda kwasabhuku. Sabhuku akati nyaya handichaigoniba endai kwashi. Ndobva taenda kwashi kwazi nyaya handichaigoni endai kumapurisa. Saka takazoenda kumapurisa vefoindi. Mapurisa anga atopedza basa ravo. Okay, saka imi nyaya nderendi? Garden nderechii? Ndere plan, rakaiswa neplan. Igarden replan? Saka imi garden replan mumurwirei pagarden replan? Chamurwirisana pagarden replan chii? Chatiri kuisana pagarden replan ndechekuti ini ndakarima garden iro for 25 years. Aiwa, makarima for 25 years? Asi ngerenyu? Rakaisiwa community. Ndati makarima for 25 years asi ngerenyu here? Harisi renyu. Saka uyo ari kuuya kokunetsa ngerake here? Ari kunetsai akubvatsirai pasi ngerake here? Ipapa ndopatizoziva. Nyaya yamakabvatsirwa pasi ngei? Ndandichibvisa chibage changu mugarden randakarima 2019. Saka munhu koundouya kusvika kuda kubvatsirai pasi? Akantaura kuti zazi hachadi munhu anorime garden rangu. Ndozvandikubvunza ka kuti munhu ari kuti chiini garden because kana kuti handidi munhu anorima garden rangu ari kuti nderake. Right, garai pasi. Ari pinga asuke muchena. Yes, ma'am. Yeah, no. Maizwa kanyata. Ndaizwa pamusoro imo. Ndaizwa. Garden ndiri kwaMuchena rine history I think since around 1980s. Takakura tichirima garden iroro kuti munda. So pakashaika vabereki takangoti sudurukei mbijana tichichengetwa. Pakaita program yeplan yakauya newaya kuzobatsira vanhu vaine magadheni minda kuti vasadyirwa vasapindure mombe. Plan haina kuuya neland asi yakauya newaya. 2006 ndichidzoka ndanga ndaane mhuri. Ndakadaidzwa nasabhuku the late Chaperuka akanditaura maererano neprogramu yakauya 97. Ndo pakauya program 97. Akati tine hama dzenyu dzakafanorima mumunda menyu asi dzakapromisa kuti idzinherera kana chinge dzakura dzadzoka
munodzorera mune shuwa here kuti munodzorera vana ava minda. Vakabvuma, vazhinji vanga varimo vakabvuma, kusanganisira amai vavo. Amai vavo anga ari sahwira kufamily yenyu. 2006 ndichiuya, vamwe vakauya kumba vakati toita sei. Ndakavati rambai muchirima, kana ndakuda ndichazokuudzai. Wandakamisa vairima kuminda mihombe, kusanganisira amai vavo ndakavamisa. 2020 ndakakumbira sabhuku kuti ndokumbirawo ndimirire pamberi pemeeting yenyu ndizivise vanhu vanga vachirima muminda pamuchena kuti vachimire kozi ndakuda kuchishandisa minda, mhuri yangu yakurawo. Vakandibvumira, ndikamira, ndikataura. Vamwe vakatotaura nyaya yekuti in fact ndakati kune akasima muchero sununguka kuutema kuti usazodzoke futi mangwana. Vanhu vakadedzera kuti muchero hautemwi. Ndakadzoka kubasa, ndofunga ndapanga pari ndakaita kunge 3 months again, ndobva ndadzoka, ndobva ndachereke ndomaire minda kuti ndifano ndichigadzirire kurima. Ndopa ndakaona mibhedha yominyowani. Ndakatopinda mukati ndikabva ndinomukwazisa kuti aumba pasi munofara here, ndibva ndatoenda kumatenderera. Pandakazodzoka ndopa ndakaona ndaifunga kuti varikutobvisa minda sezvandakataura zvezvo, vari kubvisa kuzomoisa vana kuzotorima gore rachiroro. Ava ndakuona kutopupura kuti dinga vari kubvisa. So pandakazoona mibhedha minyowani takuda kubuda pagedhi, ndobva ndabvunza kuti ko umba akurima futa pandiani. Ndakapa announcement kuti munhu wese ngachidini ngachimire. Ndopa akadedzera kuti ndini. Ndikati sei? Zvikanzi munda wamai vangu. Pane zvanga zvakamboitika kumashure pavanhu pavaimbouya paya vachitaura kuti toita sei neminda, tichiti rimai. Amai vauya havana kuuya. Ndakavaendera kumba kwavo ndikati kwenyu hamusi kuuya kuzotaurawo sei sevanhu muri kurima panzvimbo, hamusi kutaurawo sei kuti moita sei. Magadheni akapiwa neplan, akafenzwa neplan, akapa nzvimbo iyo ndiani? Pane mudhumeni mudhumeni haapi nzvimbo isiri yake. Aiona sabu. Aiona sabu kadii. Saka iwo baba kuti akasabu. Sabu asiri baba. Saka lendi yakazoita yako pakudii. Lendi itakakura tichitoirima. Hausi kupindura munhu. Hamuna kukura muchiirima because yakazofenzwa neplan ikashandiswa newanhu uyo akairima for 25 years. That's a lie. I spent 5 years. 1995. Ini ndiri bambo uri ngwesho. Ari all over Mutasa kama kati. Magadheni haisi kwa Mutasa. Nyumeka. Ukaenda apa uripa, ukaenda uripa. Magadheni niyo akawakwa same time. Yakanga iri time ema-nutrition gardens. Ainzi ma-nutrition gardens. Saka nanhasi atoriko. Saka plani zvainoita manje inochinja ma-programs every year. Painoona new grant inouya nechimwe chigender. Yakauya iri ma-nutrition garden, ikabva ma-nutrition garden ikaenda mune inonzi production and what anditi yekuti imi munei isu tokupaiwo ichi imi munei Ikaita pasoni yembudzi, ikaita zvehuku, ikaita plan inenge chimochinja gore negore. Asi zvandoziva manje ndizvoti plan payakaita magadheni payanga yakubva paprogram yema-nutrition gardens, all gardens were handed over masabhuku on behalf of the community. Hawana kuitwa handover kuma individuals, they were handed over to my village heads. Ndo saka ndatanga kubvunza kuti baba wako anga ri sabhuku here. Saka kana baba wako anga asiri sabhuku, there is no way garden iro raizopiwa imi pakudii. Ende iwo kutaura nyaya yekuti anzi takakura tiri kuririma.
Wakakura rurimo yes there for 25 years. In that program you in malnutrition gardens yakatanga 1995. 1994 in effect. 1994. Ndo pakwaema program ye plan ye malnutrition gardens. And to add, ukaenda kwamujiti unozoona agreement between plan and the DDC namujiti neagritech nemavillage heads kuti endai munogadzira malnutrition gardens zvichireva kuti inonzi child centered community development. That investment yeplan yakaitirwa vana vamwe vatokura kuita varume vakuru asi vana vanozvara they will continue benefiting from the plan project. Usashamisika kuti sei murume yautaurira ndiye angari project manager weplan international. Saka zvauri kutaura kune munhu aiita chinhu chacho. Saka ndosati akamuka kuguta karamuka kuroka musauye muine anzi aipa because haumbozivi kuti vanhu vari panapa uyaitei kana kuti uyari kuitei. Saka project yautaura iyo angari manager weproject iyo ndiye murume arapa. Saka you cannot lie to us because he has all the facts. Mune portion yenyu mugarden. You have your portion. Yes. Enjoy the portion. Magarden is not a portion. One portion per household. Six more. Yes. It's 6 muhomba. It's 6 muhomba. Ndio per household. Household imene amene 60 mihomba. Saka yoka lautodzinga vanhu ka. Unokala utosungwa because wakatomobwatsira umwe. Because garden inoranitsirako. Pane wire yakaiswa community. And the wire iwe yakaiswa neplan. Community. Ichikokerwa community iri kupi? Iripo here. Then wakutola wire community kuti kuita yako. Wakutobwatsira vanhu basi. Newire isiri yako. Chama unoenda kokwese navanhu vakaita chiro chacho. And by then 1995 pakatanga program hiyo handikuti ungosakana 15 years back. 1994 pakatanga project hii wamwene makore mangani wakazoa varini 95 makore chi 94 wakazoa ngori 78 oh 78 saka kana ngori form 4 ndo pakaitwa project iyo hii yakaita turi tusati wapedza form 4 asi project yakanga yakwe iri kutorana iyo wazopedza chikoro kwaenda Harare project inondorana wobva wasvika waaffectwa inozi iprogram iyeyi iwe zimeshe muramba tsvina waaffectwa nemuramba tsvina wobva wafika wadzoka kumba instead of coexisting nevanhu variko hauchakwanisi kuita coexist nevanhu ivavo wakutoda kutodzinga vanhu vekuti chibva ida uya ini nekuharari which is wrong. As long as garden ino rakakokerwa neplan international fence iyo ichiripo that garden belongs to the community. Iwe rima mihombe yako 6 zvawakatita zvese zviri wrong zvekuti waitofambira vanhu kutodzinga vanhu uchishikidziwa vanhu nesispec kuti iwe kandoenda kusumudza iwe kandoenda kusumudza. It was wrong and it's still wrong. Ipa vanhu zvinhu zvavo. Yes, hauna chandokuda inini ndichekuti ubvumbe kuti chinhu ichi you don't own this thing because baba wako kana ngaziri sabhuku chinhu chakakumbirwa kumasabhuku sabhuku umwe naumwe Mutasa district muno akanzi identify nzvimbo and in so doing do you know the process yacho yainvolva kuda sei? It was one process yekuavoida river bank cultivation. Vanhu vese vamwe nemagadheni angari murwizi wakabviswa magadheni iwawo ndobva waiswa mu1 community garden. Everywhere these gardens are everywhere. They are everywhere these gardens. Saka iwo kuti ndiyo nhasi makazi area inofanira kuaccommodate about 75 families wakuti ndeyangu. Yes, meaning kuti at 75 families ka each family ichifanira kuwana 6 mbedha. Saka une more than 600 mbedha
unoidii ine handisi complain ndiri kuti processes maprocess akaitwa neplan international achisvika munzvimbo haana kuuya kuzotorera vanhu vanga vaine minda yavo. Auchitaure nhasi. Ndiri kuzvitaura nhasi nekuti zvanga ndanga ndiinazvo but is only kuti takasiya vanhu vachishanda imomo through kuti sabu paprogramu payakawitwa haina kuwana ishe haana kutorera kana sabu kana kutora minda yevanhu. Vanhu vakakokerwa vanhu vanga vaine magadheni avo already. Fenzi yakakokera vanhu vanga vaine magadheni avo haina kutorera munhu. Maneighbors pamusoro emambo maneighbors alipo nhasi ndo alipo tino waste time bambo tisingafaniri kuwaste time unogaruka plan international hapana payakasvika ikaginya mvura lendi ichi Haiko kulendi. plan international yakaenda through masabu nemadzishe namambo Mutasa. And yes. Then each village was asked to identify and this Yes. space they kwesa kuzoita magarden. Chokwadi. Plan yakaisika fenzi pasade paita agreement between the community ne Plan International. Then po apa identify kuti mafamilies ari kupinda mugarden iwawo ndiapi mangani. If you go kugarden rino pakatanga patone magarden committees akanga aripo. And there is a secretary anofanira information echi yese Varipo. right ndizvo ndikutaura kuti iwewe andikarukono chinhu chautaura nezvanoshamwani chauda kureverse you want to reverse something chaane 31 years Handina kurivesa mama. but chanoti uri kurivhesa ka Handina kurivesa. aiwa saka wai uri kubvisa uri mugadheni Ava vakapinda paposition through kuti vakati waridzive apa chakutanga nekunzi vanhu vakanzi ende kunomire munzvimbo dzenyu nemagadheni menyu. Isu tangati nguva iyoyo panga pasina munhu atiri nherera tatochengeta samwe but sabhuku akati vanhu musatore nzvimbo yekwamuchena. Amai ava amai vavo wakati ndisahwira vakauya ndinowapa vane gadheni ravo kumaendi vatone ravo. iwewe uri kufaitira mibhedha yako iri within here mugadheni replan kana kuti ari outside mugadheni replan. Ava vane minda yavo vakabatira inini. Amai ava vakabatira inini pakutaurira nasabhuku naishe. Nyaya ikaenda kwasabhuku ikaenda kwaishe ndikahwina ndikadzorwa muna wangu. From 2020 ndiri kushandisa till today ndiri kuushandisa. Amai vauyu vakapinda panzvimbo yevanhu vekwamuchena through kuti ndisahwira nherera dzikange dzakura ndinovadzorera ipisi yekwamuchena. Asika panokubvunza ndabvunza kuti nzvimbo yamuri kurwira iyi iri within here garden replan iri mukati here mefenzi kana kuti iri kunze iri within position yekwamuchena yakatogwa neava through kuti ndisahwira vane gadheni ravo ri kumaendi ndati pai within pamufenzi saka wamwe mafamilies achirimwo here mufenzi arimo. saka ndakadaroka wakuchitaura Arimo. nyaya yako manje yakuda kuti wakomana endai paground munoone mauya kutaura nevarume Ubvunze community mochibvunza community modaidza garden committee because kana garden riyo richiripo ritori negarden committee mune marecords aripo then go through those records and come back and report topa decision asi musabvasira nepasi nyaya yekubvasira pasi yakatotomwa ndikamuripa through ndati pane dhera ndakaenda kumba kwavo ndichivati imi hamuna kuuya sevanhu makatora position yangu mukumirira zita rangu inini kumba kwake akandisimudza akandibatira rekeni ikademo akandipusha pamaketi mananyarara
So pandakazomuona ari mugadheni, pandakazomuona mugadheni, ndopandaida kumusvapura, ndakumusvapura ndakatomurova. Zvandakamuita zvaiva zvidoko kuzi nezvakandida kumba ndikadispekta kumba kwani kwake. Don't fight about these things. Zvikande zvepasipana. Yakatotonga ndikaiwina kwamakweshe. It's okay. It's fine. Wakumana, endai mota ise dzatoite sei. Mutadzi. Then moya Saturday tokupa judgment. Irutaka medicine. Right. And then ndasaka Saturday.